Tangwe. Sekuru akutangwe. Kule kansuka pachina mhora pale paTanza. Sekuru akutangwe. Varipo paTanza. Okay. Hanzi nditi Tani Kanyemba na CEO Fandaedza. Kubva amusi muna Juni. Ndizvozvo. Takanowaona rini ndi Juni. Kuzondimhoresa nhasi. Anga siri May. May. March. February. Gore richitanga. Uzondimhoresa nhasi. CEO Fandaedza. Kochikwe ichocho. Mazoe RDC. Mazoe RDC. It's okay. Nyaya yacho ndeyekuti vanenge achifamba kana John Mudzonga. Saka tiri kuti John Mudzonga ndiye wari kufurira CEO. Kana kuti CEO ndiye wari kufurira John Mudzonga. Pana munango ka. Ngadzani. Uyu officer. Iwe wakaona kupi CEO Mr. Mfandaedza? Anditumirako message. Wakutumira message. Ndafunga kuti wakanowaona. Pana Constable Musana ndiye aishofera. Constable Musana. Tag team yacho. Kana makateerera CEO Mfandaedza. Nkhani yacho akuiziva. Vari kuiziva. Nyaya muri kuiziva. Ndizvozvo. Kwambira nyaya dzacho. Nguva dziri kufamba. Chiko chiri kunetsa. Kanyemba afuna usaika. Kusaika? Kusaika kwenda upa. Philip, reka ndikuze. Ndinombosina ndakawana Kanyemba. Philip, reka ndikuze. Ufuna unduza. Pade kwandiri kuenda. Pade kwandiri kuenda. Ndiri pano iyi. Ndiri pano. Yopo ndiwo mwarira. Yopo ndiwo mwarira. Ndichenda kuponi. Kanyemba. Pede kochaenda. Kuenda kuponi. Na kukoma kuita dziko iri. Ndizvozvo. Apana kwandinoenda. Saka nise Zimbabwe. Munandi. Munandi. Ndizvozvo. Munandi pela. Wabona muri se vana vakavhura skuru ka? Ndanga nditobata zvitemo zviri kuuya kubva kuvabereki. Nguva inoyi ndiwo nguva inosumairirwa headmaster. Uchirova masumairi. Ndizvozvo. Musazonyanyisa kusumaira stereka madzimai. Right. Chichemo chiri kudominata ndechipi? Chiri kunyanya kudominata stereki. Vana vari kudzingwa kuchikoro vasina kubhadhara fees. Nezuro. Hanzi headmaster ndiwangu akatomira pagedhi. Head akatomira pagedhi. Zvikoro zvehurumende. Zvikoro zvehurumende. Saka mutemo unoti zvikoro zvehurumende chete kana zvikoro zvese. Zvikoro zvese. Hapana mwana anofanira kudzingirwa chi? Manje unoona zvavanoita manje ka. Vanotora vana vai vovaisa mune imwe room muclass. Nguva dzinopedza vamwe sikoro ndonguva dzavanodismiswa. Saka unosvika kupa chiudzo kuti hatinombodzinza. Handiri muchii takavharirwa. Havachandisa kumba. Saka zvandaita ndabata honorable minister of primary and secondary education, honorable Torerai Moyo. Ndikati honorable tiri kudai pachirongwa pamhepo pachimuti mutaure nevabereki zvikanzi nenguva ndikati na 9 o'clock patinenge chiita handover and take over zvikanzi pane basa randinenge ndichiita asi ndinovimbisa mhuri yeZimbabwe kuti mangwana na 9 o'clock ndinenge ndiripo mangwana. Saka mangwana tinenge tina honorable minister. Yes, tichawabata parunhare. Tofambira nyaya dzacho. Chakakosha ndechekuti vasiye nhare. Ndizvozvo. Mbozha nhare. Dzavo. Kana PA wavo. Vabereki vana kana vauya vachiti tanga takagariswa mune mwe room hatina kudzidza. Mubva mangoreza chi? Chikoro ichocho chinokodzera kuvharwa. Ndizvozvo. Ndizvo headmaster odzingwa. Pane vakawanda vari kuda mabasa. Ndakaona macreche kana vanonzi ma-ECD. Ma-primary awo. Kana kumaruwa vanhu vari kugadzira mari. Saka iwewe Kanyemba pachauya honorable usazonyenyeredza. Panyaya quality of education. Okay. Mu-government school. Uri kuti udiko naifere kuti mhando tikuona kuti pane ma-private schools awandisa. Vamwe vari kutaura pamusoro pemhando yedzidzo iri kupuhwa kune vana kuskuru yacho yaboma. Yes. Ukanyangare pamwepo. Zvikoro izvi zviri kunyuka kana kuti zviri kuvakwa zvinenge zviri registered here. Ndio mubvunzo. Ungati chikoro chiri kukaita chiri registered chine mapepa. Chotadzanei. Kutari Kanyemba. Haikona. Kana iwo va inspection racho anfika. Chatiri kungoda chete ndechekuti minister vasiye nhamba pano. Vabereki vanenge vane nhuna woita sei? Wofona.
kufambira nyaya dzacho. Message yabwera iyi message werenga kuno nhasi chaiye vari kudzingwa vanotodzoka kumba St Joseph's Tishawashi nezuro ndine message nezuro chaicho chatobva chataurwa zita racho. asi isu vabereki ngatibhadharewo maschool fees kuti dzidzo iende mberi. Zvikoro zvinoda mari zvinenge zvakadzvanyira kumusoro setsvimbo. Tinawo mazuva ano mumwe asatatambira izvozvo. But on a serious note, ndodzirawo his worship Mayor Mafume. Apa taakutaura tiri serious. His worship Mayor Mafume. Handisi kuziva kuti panyaya dzemarestrooms everuzhinji mudhorobha umu muri kufungei nezvazvo. President, kanzuru yenyu yeHarare. Yes. Muri kuda kuti by 2030 pange pane muono wekuti nyika inofanira kunge yapa upper and middle income economy. Vanhu vachivaka nyika yavo vane maservices ese anotarisirwa. Yes. Toilet kanoti chimbuzi chepa restroom chepa Market Square. Mhuri yenyu yeZimbabwe iri kubhadhariswa nekanzuru. Zvimbuzi zvepambare musika mhuri yenyu iri kubhadhariswa. Chimwe ndichiboni zvakawanda mutaundi 6 o'clock dzichichaya vanenge vaclear makuseni 6 o'clock kumauro anenge akhi apo chinenge chiri chafovhoro chinenge chakiwa saka manje sitiende kuponi. Saka chepa Market Square chakanzi pay toilet chacho vada kuti kudi handisi kuziva handisi chekanzuru here handisi chefovhoro ndechemahara ko ndiani ari kubhadharisa iwepo apo unenge uribeka na dola ntumbi hauna kana mari ukudarika kwenda wapatiwa iwe kanyemba wapatiwa ulienda kuponi mudzimu wacho unenge wadzika uzamona mtu wamira pakati inechakai chii chiri kuitika. Pane vanhu vari kutora mari here kana chii vari kubhadharisa zvimbuzi zvekanzuru vari kuiwana kupi simba iro. On a serious note ipapo ngapagari ngapavakwe zvimbuzi zvakawanda tikangoti tongati 100 blades tongati 50 meters chimbuzi road yega yega totarisa Chinhoyi Street anofanira kuva nezvimbuzi zvingani 2 aiwa 3 ya 3 1 2 3 vanoshandira muna Leopold Takawira 3 ndizvozvo ine Rizende 1 2 3 Julius Nyerere manje asima private property aiwa vanoona zvokuita vanogadzira izvozvo zvakadotarisa even pastate lottery paipai palibe nyumba ikuru uda kuti tiite sei ameno chakagadzirwa pasi pefly unoona munhu dikita kudai nyukuta haisi stress yekuti hana mari ka ari kutsvaga kuti Elias Giliva ndimutsiroka Black Sam Black Sam mamuka seiko aripo adeno ndimutsiro Mr Bress Pagoromonzi ko iye Bress kuti banga rapatiwa nachakujejera kana kuti chimpeno kunyamara zii ari kurwara mwene chiko naimwene Bress batikaika hezve chimwe chichatiuraya takavarayirwa mawarriors kuti maplayers achagoni bhora kuti technical team haisi kuziva chii kuti havasanga vachiratidzira nenyaya yemutori wenhau akanetsara nakuratidzira kukuita seiko kana musingadeka bhora ingotaura kuti hatitoda kutamba bhora totsvage vamwe maplayers akawanda. Inyika ipi yekuti vakazodzoka vachinonopinda mukati kumirira nyika kaupo handichaziva kuti inyika ipi muchingotadzongopefuma chete endai kuchikurubhu Honorable Minister Sanyato fambira nyaya dzacho munzwise kuti chii chiri kunetsa kune vana apa tinini muonero wangu vafana vai maplayers havana very demoralized coach wacho Michael Nies ni ndima ndakanzwa kuti Michael Nies ndiplamba kuGermany kukuza kajeko onama kukuza
kuti ndiplamba. Aiwa, zvakangofanana newe wakamboshanda muhotera usati wauya pamwe awane maqualifications acho kuti plamba pamwe akamboita plamba akazotora coaching chakuti iwe wakamboshanda muhotera une certificate remuhotera wani but pipe Michael Niza arikuona chika. Aiwa, Rima Jalai Musona tirifuna takare kutsogoro. Musona ari kudzoka. Musona ari kutodefenda bhora anenge ari kwese kwese. Iye ari kumutarisa achimona. Chiri kuitika. Aiwa ndatsamwazve. Ndo pachakataura paipe kuti paingoda mukomana kuti haina Musona. Uyu kowe. Heka. Uya anongorera bhora mugate. Obva aenda kumasupporters unodai zvake jesi. Achikumbira kuti vagara pasi pamwe. Muchikumbuke. Ndinokuona Kanyemba. Asi next game tiripona muna October. Muna October. Kuti ground rinenge rati. Rega ikatibateka honorable minister wemasports. Vasanyatsi kuti nzwa kuti ground rapapi. Takuda kuenda mugombo. Yes. Mamune munamato wangu uri moko. Ndizvozvo. Manje kuti paranga chigadzirwa vanhu akaita munamato anokanganisa. Aiwa kana wanga wakagara uku kwakapera kakwesoko. Mabhaketi sitsoko ende kunamataka zvinopa kuti kurumbidzo. Ndikuona Kanyemba.